Joshua chitsauko chechishanu. Kudzingiswa paGirigari. Zvino madzimambo ose avaAmoni aigara kumavirazuva eJorodhani, namadzimambo ose avaKenani vaigara pedyo negungwa vakanzwa kuti Jehovha akanga aomesa Jorodhani pamberi pavaIsraeri kusvikira vayambuka, mwoyo yavo yakarukutika, vakasazova nokushinga nokuda kwavaIsraeri. Panguva iyoyo Jehovha akataura naJoshua akati, Gadzira mapanga amatombo anopinza ugodzingisa vaIsraeri zvakare. Naizvozvo Joshua akagadzira mapanga amatombo akadzingisa vaIsraeri paGibhiya Hararoti, chikomo chezvikanda zvepamberi. Joshua akavadzingisa nokuda kwechikonzero ichi, Varume vose vakabuda muIjipita, varume vezera rehondo, vakafira munzira mugwenga mushure mokubuda muIjipiti. Vanhu vose vakabuda vakanga vadzingiswa, asi vose vakaberekerwa mugwenga vachibva kuIjipiti vakanga vasina. VaIsraeri vakanga vafamba mugwenga kwamakore 40, kusvikira varume vose vaiva vezera rehondo pavakabuda muIjipita vafa, nokuti vakanga vasina kuteerera Jehovha. Nekuti Jehovha akanga apika kwavari kuti havaizoona nyika iyo yaakanga avimbisa madzitateguru avo kuti achatipa, nyika inoerera mukaka neuchi. Zvino akasimudza vanakomana vavo pachinzvimbo chavo, uye ivava ndivo vakanga vasati vadzingiswa naJoshua. Vakanga vasati vadzingiswa nokuti havana kunge vadzingiswa munzira. Shure kwokunge rudzi rwose rwadzingiswa, vakagara pavakanga vari pamisasa kusvikira vapora. Zvino Jehovha akati kuna Joshua, Nhasi ndabvisa kuzvidzwa kweIjipiti pamuri. Saka nzvimbo iyoyo yakanzi Girigari kusvikira nanhasi. Madekwana ezuva regumi namana romwedzi vaIsraeri vari pamisasa paGirigari pamapani eJeriko vakapemberera Pasika. Zuva raitevera shure kwePasika musi wacho chaiwo vakadya zvimwe zvezvibereko zvenyika iyoyo, chingwa chisina mbiriso nezviyo zvakakangwa. Mana yakabva yaguma musi wakatevera shure kwokudya zvokudya zvenyika iyoyo. VaIsraeri havana kuzova nemanazve, asi vakadya zvibereko zvenyika yeKenani gore iroro. Kuwa kweJeriko. Zvino Joshua akati ava pedyo neJeriko, akasimudza meso ake, akaona murume amire pamberi pake akabata munondo wakavhomorwa muruoko rwake. Joshua akaenda kwaari akabvunza achiti, Uri mumwe wedu here kana vavengi vedu? Iye akapindura achiti, Kwete, asi ndauya ini mukuru wehondo yaJehovha. Ipapo Joshua akawira pasi nechiso chake akanamata, uye akamubvunza achiti, Ishe wangu, mune shoko reiko kumuranda wenyu? Mukuru wehondo yaJehovha akapindura achiti, Bvisa shangu dzako mutsoka dzako nokuti nzvimbo yaumire itsvene. Joshua akaita saizvozvo.